several reports are saying Patricia Jake has been taken into a mental institution. Let me just read what Ketina posted. Hanzi aendeswa kumapenzi, not playing the audios. I hope she gets serious help and counseling. I feel like Patricia really needs all the help that she can get because she wasn't sounding okay for the past 2 or 3 months. Ndo pandatanga kunotisa kuti there is something wrong. Ndofunga ndegara nchiuya panapa ndichingoti ko Patricia, what really changed, what is happening? And shamwari yake Sandi yaimbotaura zvekuti musikana anouse ane mauya like drugs or something like substances anotora pamwe zvanga zvacombined here ameno. And ukaona sister yemumba yakutotaura kuti Patricia, you need help, and akataura akati you are delusional, mentally you are not okay, sister yake chayo. And ukaona family yakutoona ma mental problems, unonyatsoona kuti aiwa zvinenge zvinonyatsomira zvakanaka because kazhinji family ndo last kuona kuti munhu anoda help. Vanhu vekunze vanozosara voti vanotaura first, voona first because imi munenge used to that person zvekutodaro kuti mozonyatsoona kuti there is something, pane chinhu chiri kushota, munogona kunonoka kuzviona, and denial ndo imwe inenge ichiitika. She will come back ari ball, it's just a phase. She must just know kuti it's just a phase, and zvekuda kuonererwa pasocial media ngaambomira. And pepe paitotaura kuti akatombo attempta kuda kuzvipfudza, takatongoti sisava, mentally she's not okay because normally munhu ukaona wakutoita zvinhu zvakadaro utozototi hasisiri normal at all, unenge utori neproblem kana uchitofunga pfungwa dzakadaro. I think kuti social media pressure got to her zvekutodaro, kuda kuita celebrity, kuda kuita chiko handizive. And iyo ZANU-PF yaakajoina, anenge akajoina ari mwana mudiki singaite. She wasn't supposed kujoina zveZANU-PF zvipati kuda kuita gindagoria, kuda kuita sei izvo zvinokanganisa ka zvepati izvo zvekuZANU-PF zvinokanganisa musoro. Apa vanhu vache vavo vanokusiya, vanokushandisa, and if you're not mentally well ukashandiswa ka worutswa uko nevanhu, you go crazy izvo zvezvo. And I just hope people will support her, vanhu mashamwari and staff, vanhu will support her throughout the journey that she has started, because unenge uchida vanhu vasingakujaje, unenge uchida vanhu who understands kuti munhu wese can also go through the same thing. Vanhu tiri kurwara chifamba ndo chokwadi, ende ukatoona anokudhonzera kuti wane rubatsiro, unofanira kutomutenda iyeye kuti munhu anokuda iyeye, because kupenga wosiwa wakadaroka vanhu vanenge vachitokuitira utsinya. And we still need her to come back, but hatizode kuti auye achita zvemastreets izvi because zvinotozomukanganisa. Tarisai Sandi kuti the moment yaanongopinda chete pasocial media kutuka kwanita vanhu kuita sei, apa anobva arelapsa. Kana munhu uri pamapirisi hazvide kuti ukanganisike nevanhu, hazvitombode izvozvo. You must make sure that you keep yourself well. You must make sure that uri munhu anogara achiavoida matriggers. Ndo zvinenge zvakutoda kutoti uavoid all that. And Ketina vadai vambomira zvekupurira maaudio zvekuita sei, because zvinozomuaffecta iye Patricia tomboti kwaari koko kana kuti aine foni. I'm not really sure kuti ari kupi chaiko because ma-institutions mamwe uka-admitwa ubvumidzwe phone, vanotora phone, they take your phone away. So amen. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyai, if you're a subscriber, please make sure that you're subscribed, and see you in my next video.